Madoka Chirema Buja tauya nadzo nhaudzo zuva rechigumi nombiri mwedzi uno wakukadzi. Ipapa nyasi wamiriri mudare reparamende ubato roCCC wagoita katombokanyaikawo wakatoti aiwa isusu takutomirira kuti titetekere zvinenge zvichierengeka mugwaro richaisiwa kudare reparamende kureketa zvinhu tiribe kuona gwaro racho. Ipapapo kare wagototi zvakareketiwa naziyambi zviya kuti zvida kuchinjiwa panyaya dzosarudzo aiwa tinozvitenda zvisvino dai zvatoenderera mberi pakanyangarapo wakabva watoti panguva yazvinenge zviri kuitika zvinhu izvozvi tikuda kutoti paite GNU mhandiwe inoita kuti vanhu vakone kuita zvinhu zviri nani, nyika ienderere mberi, kwai nyika ireke kugotambura. Wakomana wazondovharavhara kuti aiwa maMP akaenda kobvunzana nevanhu vanomiririra kuti vari kuda zvipi nokudini. Ko kubvunza kwandokubvunza asi matoreketa kare kuti muri kuzvida izvi. Rekai tione pamunozoona paya vachinzi vatengesi ndozvazvinenge zviri kureketa izvi. Rekai tirambe takazviringa kuona kwazvinoenda. Apa vanhu vanosvika mazana nemazana vambobisiwa mudzimba dzavo kunzvimbo yeHopley pokare mhandiwe pakanyangara chaiko. Rekai titende kwai ipapa nhawamunangarwa aiwa tikuzvidaba ngazvireke kuitika wakabva wachimisiwa asi dzimwe dzimba dzanga dzatopunziwa ipapo. Wakomana paribe kuita tusvinu. Ipapo pokare Daniel Garu azobva atoti chii chiri kuitika ipapa ndakuda kutoti ndibvunze kanzuro yeguta reHarare kuti zvii zviri kunyatsa kuitika nokutoti paribe zvakadando zvinofanira kuitika. Rekai tigoona zvedu kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi. Jacob Mafume avhundutsa vanhu achiti kwaida kutotsvaka chimotika chinopwanya motika chiya kwai anenge abatiwa kuti arikuita mushikashika tobva tandokumba motika dzotopwanya tochimubenhutsira chimotika chache chakapwanyiwa. Mhandiwe idihwi paino vamwe wakuru wakangwara kana ukaona pfungwa dzako dzindoridzo sando dambudziko rese unoona kunge chipikiri chinoda kukomiwa. Rekai tione kuti zvinopera sei izvi asi paribe chizvinapo. Nyasi wamunangarwa wangu wariko kumusangano wavo Politburo wachiita katombokanyaini wabiyawo chatoita kuti vanhu vaone zvimwe vanhu vaona kuti chiwenga anenge aribe kuenda ikwe. Rekai tigoramba takaringa zvedu kuti zviri kutekaira nopapi zvii zvinenge zvichiitika. Iyo kureketa kwamunangarwako kwagotoita kuti vamwe vagototi anenge ari kuita kujama mashonja aribe kufetiwa chaiko. Rekai tione kuti zviri kuenda nokupi wakomana. Toramba takazviringa hedu tinenge tichindonyepana. Job Zikara agonyora tsamba kuburikidza kaanoiro sangano rachero NDWG wachinyora tsamba kumukuruwo AU Commission wakati aiwa zviri kuitika muZimbabwe ndo kupu chaiyo iri kuitika izvezvi nokutoti wakuru wehurumende wari kuda kuti warekere kuita zvinodiwa nebumbiro romutemo. Rekai tione mhandiwe kuti wanoikona chere wanoipedza sei, zvinotekaira sei. Tinoramba takandoringa pazvinenge zviri kuitika tichindonyepana. Nhau ya 2030 iyo iri kuita kuti vanhu padandemutande wavhunduke nekuvhundutsana nokuramba vachirangaridzana kuita kusvinu. Ipapa vamwe vagotobvunzana kuti panamboonawo kana munhu mubodzi akapuwa motika achireketa nyaya kuti 2030 yakanyangara. Pakanyangara mhandiwe koka uchareketa sei? Motika kara pfuta rombudzi kari pamuromo iri unoreketa sei? Wakaita kurumisiwa mhandiwe unoreketa ba. Rekai tione kuti zvinoperera papi izvozvi nekuti pakanyangarapo. Kuno vamwewo padandemutande vari kundoposta kawo mhandiwe kwai toda kuti tipinde mukuratidzira general strike makuno yano. Imi siyanai nazvo izvo, siyanai nazvo zvinoitika mukandoenda zviribe kurongeka. Aiwa munoenda muri mega mhandiwe mukapunzumuriwa nemasoja vanokukubai zvisvinu
kukubiwa kusvinu chaiko chaiko ndokunoitika ipapo. Regai tigoona kuti vanoipedza sei. Kana zvazoreketika kuti ichaitiwa rini, aiwa munondoziva tinokunyepai. Gambakwe achiri kunetsiwa nevanhu ipapa kuti kwaibenhutsa mari dzedu, nokutoti Gwaga agoita nguva achitora mari achiti kwaitiita nyahwa yageza. Wakomana vamwe vagototi ndiye pokare agoreketa kuti nasaro waka ndaendirisavhira wachetsika nditsike chaiye chaiye. Imi pakaoma apo mandiwe. Zvogore rino heno rekai tirambe takalingama. Iyo 2030 agenda yatosvika kunyange nekunyika yaSouth Africa iri kutoda kutoti wodhudhura chaiwo, wodhudhura. Ukaona dhudhura chaiyo kutoreketa kuti wakomana zvichiitika kuZimbabwe, hurumende onai zvichiita, nokutoti zvichaita ramba kuti vanhu varambe vachindouya ino zvisina kana PO box. Rekai tione kuti zvinoitika sei zvavari kudazvo kuti kwai zvireketeke. Tiri kufara dare guru munyika nyasi ragopa mari inoita milioni rumbo dzinozviuru 500 to 1.6 million US dollars pachirungu kuno imwe mhuri ino mwana akanga ari kufara achida munjekure kwakubva agwidiwa akabva akuwara zvekutadza kutekaira zvachose. Mandiwe, rekai tione kuti zvinosvika papi, asi toramba tichitenda kuti mari yanza ari kupuwa iyi dai ikatobva yaisiwa pasvinu pokutoti vanokona kuboya imwe mari pamwedzi nopamwedzi zviite zvakanaka chaizvo. Vanhu vanoita basa rokupirinda nokuita mafotokopi vari kunetseka. Kwai kuno makoronyera ari kuuya ari kuti kwai tiriwo Reprographic Rights Organization. Apa vari kuuya mhanduwe vachitoita kutoita kutoti bhadharai mari, tipei mari, wotoona mari dzichibva dzaisiwa. Unotoona kutoti aiwa chitsotsi mambavha ega ega nemhanduwe paribe kana munhu hurumende ipapo. Ende hurumende iribe kana chirongwa chakadando kuti kwai munhu ari kudhindisa achembasha yache anonzi ngaabhadhare mari. Wakomana chirudzi chakadando icho. Rekai tirambe takaringa kuti zvinoenda nokupima. GMB yakwira pamusoro pogomo mhanduwe kuti irekete kuti aiwa tabhadhara varimi mari yogore rapfuura mamiliyoni 22. Wakomana idihwi dai ndiri murimi aiwa ndaiendesa bachibere changu ikweyo ndosiya zvakadando heno nokutoti paribe chizvinhu ipapa. Apawo kambani yotongati hureti. Wakomana pakanyangara iri kunzi inokona kuramba kumuka pokari zvikadando dina yawe tinenge takwara, tinoita kuita kuyuwira hwendo huno. Rekai tigoona kuti zvinopera sei pokare kuti vanhu vachapona chere kana mhuridzo dzinopona chere heno. Tinoramba takaringa. Toringa dziri kuitika pasi rese kureketa kuno muSouth Africa waRamaphosa waitaka iyo sona yawo tikati aiwa makona muribe kusona mabhodhoro hwendo huno nokutoti rekai tione chikuru wanyanya kureketa kwai vanhu vari muSouth Africa paribe munhu anobvumiwa kuti avhiringidzane nevo vanhu vabva kunze kwenyika varibe mapepa okugara muSouth Africa zvisvinu zvakarepa iwawo kwai paribe munhu ane mvumo yekuita izvozvo. Tikakubata hokoyo, asi tikuda kutobatawo futi pokare wanenge waribe mapepa iwawo, tikakubata hokoyo uri kubenhuka kunyika kwako zvisvinu tikati kama chinga makona. Rekai tichione manje kuti zvinopera zvakaita sei. Tinoramba takaringama. Wareketa pokare musona maomo waRamaphosa kuti kwai takubeisa masoja ekwedu kunyika yeDRC kwanga vari kuita basa ropeacekeeping, kuchengetedza runyararo kamhanduwe kuri pasi poUnited Nations. Tati makorokoto ikweyo, makorokoto. Botswana yatiyo kuburikidza nobhangirayo. Wakomana siyana ino zvokuita mari yedu muchipeta-peta kuita tumaruwa muchiita sei muchida kunakidzana ipo paValentine papo.
idii nayawe ndatendibozviziva zvakada ndoti zvinoitika zviri kweini yei pakanyangarapo Dangote ari kufara kureketa kuno kwaigwenya chinopepeta chachekacho mafuta opeturu kwaichakuita mhanduwe zvachakagadziriwa chaizvo zviuru 550 zvomadhiramu opeturu ndizvo zvaakupepetiwa pazuva rega rega. Aiwa anatsa kunatsa kuita tusvino taakundofira kuti taachimbidza awa kaka kuNamibia kuku panosvikira zvitima panosvikira ngarawa dzache dzouya dzoisa ipapo tikone kuboya mapfuta zvinenge zviri nani. Japani yagototi ipapa iri kubatsira nyika yeZambia tikati makona kwairi kuwapa mamiriyoni 8 mhandu yekuti warambe wachichengetedza vanhu vari kuuya kopotera kunyika yeZambia kubva kunana Burundi, Tanzania, Uganda ikweyo kwese kune kuchindobva vanhu tikati aiwa zvisvinodai madando maitawa kuJapani matipa imwe apa izvezvi kwai kuno mumwe wokuPoland agototi inini ndikutopisa madhonanzi mandiwe kuti ndidziwe mba mangu nokutoti ndo akachipa kupfuura magetsi. Kushina kwakadari mandiweka iti hwidai waita kuti wachinyara pokare kwai kuno watatu wakuwara pakuvhota mandiwe kunyika yeBangladesh apo pakandiwa bhambo kana chinoputika pavanhu vangu akamirira kuvhota wakomana apa isarudzo dzekutoitiwa izvezvi unobva waona nayawe kuti tiri bezera nezvimwe zvinhu zvinoitika kune dzimwe nyika idina yawe rekai tirambe zvedu tichiringa kuona kwazvinoperera nokuti kwanyasi uno aiwa tagumira pano ndini wenyu mhandu weonhawu.